top security azvipere bushe VP Konsano Chiwenga voshamisa vanhu voonekwa kunzi aiwa vari kuaraiva pamakey gatherings kungava pakanga vari kuvic force kuZNCC kwamakavaona uko kana pamastate house araiva kuri kuonekwa kunzi VP Konsano Chiwenga vari kuaraiva netop security inotodarika even yemutungamiri wenyika zvinozoratidza kuti VP Konsano Chiwenga's life aiwa is at risk aiwa panguva ino yanyatsokuonekwa kunzi haachadiwi panguva ino vanhu hachamufariri nekuda kwekudhinaunza kwaari kuita corruption ende against zvigananda vaari kuita sedapita mashoko amulenjeko panguva inoyi ndingosubscribe walike out on the bell icon ndibira pana paindwa link emanoposta mapictures samuri kuona awudanyira chiti hakuna VP anoita security inodarika yapresident ava ndigeneral mukuru wemauto akasimudza gidhi kupinza godfather wezvigananda vakuvagara matare hanzi ngaadzike mweya washe uchiramba tazogara ava ndimakuru 1 zvirambe at your own peril ndo masviko anobuda chitoko panapa vanana lin m vachiochisapota general vachiti aiwa vanhu henye mungaramba kana kuita sei but ava ndigeneral panguva ine anoonekwa kunzi netop security vari kufamba naye panguva ine zvinozoratidza kuti aiwa general ameno zvavari kuronga ameno kuti vari kubika chii panguva ino kuri kuronga kunzi VP panguva inoyi haasitombodewana zina basa and panguva ino aramba ari ngori silent hapana kana munhu wari kureply kune vese vari kumuataka aringoonekwa kunzi anongomaintaina status panguva inoyi achionekwa kunzi kudhinaunza corruption kudhinaunza zvigananda panguva inoyi ndio inikuri moto yake panguva inoyi achiti aiwa hatingambodi kuti titongwe nevanhu vanoonekwa kunzi vanosaboteja the economy yako yakati corruption is the security threat munyika yeZimbabwe mashoko akaita kuti aiwa akutane apesane nezvigananda nekudhinaunza 2030 todze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiriko chimenya comment section medu mafunguro enyu subscribe like chat on the bell